Saka ndakatarisa headlines aya guys. Timu iri ndo timu riya rekupiwa millions. And these millions are now being exposed. Kana takatarisa Chrome iri kubuda munyika yeZimbabwe iri kunyanya kumainwa netimu inonzi Mote Group. Iri kunyanya kutora Chrome yedu without beneficiation vari kutora Chrome yedu vachienda nayo kunze kwenyika. And my lieutenants edu ari muno muZimbabwe kana the people who are watchdogs in this nation in Zimbabwe, you know, president nerimwe team rake, they are involved in all these scandals because vakapiwa millions. Kwaverenga report yacho taura kuti vakapiwa 3 million. Ivo personally mbune, which means all the decisions dzakuitwa idzi dziri kuitwa dzichi-influencwa nemari yechokomo omwe inenge yakabhadharwa kuti isisu mari yedu itorwe in the form of chrome and other precious minerals. Saka tikatarisa gold mafia, tikatarisa chrome mafia, diamond mafia, platinum mafia, tichaona kuti Zimbabwe iri kukokotewa ende isisu saona Zimbabwe hapana chatiri kusara nacho. With all these resources, isisu hatina kana chekubata. Guys, ndinorwadziwa mukaona ndichitaura kudai. Pachikoro chekwangu kumusha secondary rimuward mangu, the only secondary school, mwana 1 akabuda ne 5 O level subjects. 1 mwana ward yese, ward ine more than 3,500 registered voters. Nevamwe vari kutoda kuvota vasina zvitupa. Yakapasa mwana 1 ne 5 O levels. Just imagine guys, 3,000 plus adults varimo, mafamilies mangani arimo, but pobuda mwana 1. Zvinondirwadza zvinizvo zvozvo guys. This is the reason why tiri kuti isisu mboko idzi dzakufanira kuenda, because the time to rebuild Zimbabwe is now. We cannot sacrifice the future yevana vedu for another 5 years. Mwana izvezvi guys kana ari iye grade 6 panopera 5 years 2028 mwana iye anenge akunyora form 4. Zvinhu zvakaita madhaka zvakaita aya, and you expect kuti mwana iye abude nechi. So kana tiri kutaura hatizigovenga, hativenge, but isisu tiri kuti isisu enough is enough. Let us begin to rebuild Zimbabwe. Tichisiyana nezviri kuitwa nemboko izvi. Tichitanga kuvaka Zimbabwe panyowani. Tichitanga kuenda kunovaka foundation yeZimbabwe. For the rebuilding of the fallen walls of Jerusalem, hakuna kutorwa mboko dzakapunza, kwakatotorwa Nehemia akanga achiseva ari pana mambo, achiseva kapi ya mambo, ndokubva aenda kanonzi ndiye achitanga kuvakiridza rusvingo rweJerusarema. But it was not easy. Akatotora bakatwa, akati murume wese ari eligible ngachibata bakatwa rake paside, making sure kuti we are rebuilding the walls of Jerusalem without fail. That is our resolution. Let us go and rebuild the walls of Jerusalem, and the vote is our sword. The vote will deliver that kind of Zimbabwe we all desire, that kind of Zimbabwe we all want. Our axe is the bullet which we are going to use to transform Zimbabwe. Yes. Saka munhu wese ngaaende anoregister kuvota, munhu wese ngaaende anovota, and make sure that this 2023 we vote for change. Idzi mbavha idzi dziri kuba dzichibhadhara idzi ndo vanhu vasiri kuda kuti change iuye muZimbabwe, because they will do anything to fund this illegal government such that zvinhu zvavo zvinoramba zvichienderera mberi vachiba munyika yeZimbabwe, but vana veZimbabwe vachisafa pasina chatiri kuwa.